mutungamiri wemain opposition Advocate Nelson Chamisa wachizogaina popularity pasina kana chakaipa kana chakanaka chaangaita. Kungonyarara kwaakaita takuona kuti Nelson Chamisa ari kuwedzera popularity yake, kunyange vanhu vachimukriticize, kunyange achiuya pana pachitsomewa, kunyange nemajournalists vakaita sana Hope Chikono nemamwe maactivists kana vanhu vanofambisa propaganda vari ve the ruling party ZANU-PF. Sanambira masvika buda nyuko pana vanoti bo subscribe like or turn on the bell icon. Timida pai hendo yemuna anonzi Admire Mpeme anoposta this picture Advocate Nelson Chamisa aiwa vachinoita maconsultations nemacitizens emunyika yeZimbabwe onyora vachiti he did not kill people and he will never kill them for power. Nelson Chamisa, if God is in it, you won't perform evil rituals for power. God's time is the best. New Zimbabwe is coming. No two ways. Vane vachiti give Nelson Chamisa likes. Pana patiri kuona kuti vari kuya vachipa this comment, taona kuti aiwa panobuda nhau dzekuti vanhu vaataka Nelson Chamisa panhau yekuti aiwa haana kuzoita accountability kana mari dze opposition parties kana political party yake Citizen Coalition for Change. Tinoona imwe nhau yachiridza inhau yethis vehicle yamuri kuona iyo iri kubuda muvidheo yakanzi where is the bulletproof car. Ndo dzimwe dzenyaya dzaitsumirwa Nelson Chamisa, but unoona kuti aiwa vana Hope Chikono vazongosvika pakunyara noda kuti vanhu vanoratidza kuti vanoda Nelson Chamisa kudarika vamwe vanhu vose, kudarika kunyangwe nani zvake. Vanoratidza kuti vanoramba vachisapota Nelson Chamisa in good or bad. Pana patinoti Nelson Chamisa tinoona kuti vanhu vari kuratidza kuti vari in full support of him. Vari kuratidza kuti vari kuti Nelson Chamisa ndiye achafulfilla ma-aspirations avo emunyika yeZimbabwe, ndiye achaunza change. Ndotize mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Abvina comment section medu, musano subscribe or like, turn on the bell.